Vakomana vekuUnited Kingdom chabvondoka, ndokwachabva chatangira manje. Maprotest ava kuerupta, zvavakuonekwa kunzi vakomana vethe regime vakunzi aiwa, stepai down, zvinhu zvichakanaka. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa achibudikira nekuUK panapa, tiona vanhu veChange Radio vachiva vachiti aiwa, chabvondoka. Totibva wasubscribe, walike, waturn the bell icon. Tipinda panapa, tinoona kuti aiwa, pane mavideos akutendera pasocial media, muchiona kukomana kwabata aiwa mabanners akanzi "Stop Mnangagwa, Mnangagwa resign." Pana panobuda nyora chiti "Protest in the United Kingdom, no to 2030", the first song of 2025. Just as the ambassador of Zimbabwe was exiting his car, the singing started, led by Rudo Yvonne Dodzo nevamwe vamuri kuona vanyoro apa. Vanonyora ingosi vachiti, "Hatidi zvekupiwa order nemaSascum. We don't want to be ordered by sascums. This means we don't want to be ordered around by crazy people in Zimbabwean local parliaments, as stated by the Herald Zimbabwe. This is just one of the songs that directly insults the president of Zimbabwe and his cabal of mafia, looters and killers. We have together ruined Zimbabwe for over the past 45 years and counting." Ndo masvika anobuda panapa. Tiona kuti aiwa, kuUK vakomana vatotanga vachiti hatichadi zvekupiwa order nemasascum. Tikuona panguva ino maprotest achierupta, the aging mutungamiri wenyika yeZimbabwe vachiti aiwa, vakomana neZANU PF yenyu, chirovai pasi, noda kwokuti aiwa, isusu tikuona kuti pamukatorawo pakakwana, chirovai pasi papinde vamwe vanhu varatidza kuti vanenge vane change. Mashoko ari kubuda panapa achinyorwa nevakomana vemuChange Radio. Atinoona panguva inoi aiwa, zvinhu zvakungoitika, tichiona vakomana naBlessed Geza vachiona nyaya dzavo, vachiexposa corruption iri kuitika, tichiona matenga zvowo achitendera muZPD. Pana kuchinatsoratidza kuti panapa the environment haisisiri stable, yava volatile. Tudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinai comment section medu, usana subscribe, like, turn on the bell icon.